Mzaya, ukona ndakudedza kudaiso pamba pangu. Pane kanyaya kari kundinetsa mzaya. Sekuru Sokyo. Asi muda undipere 2 kg chehupfu chitsapo chehupfu sekuru. Nekuti kumba kwangu hakuna chiro sekuru. Nezuro ndaida kubika sadza nezuro rakatozotadza kukora kasadza. Ndatozoita porridge yekumwa neishwadza ndandabata dzedze. Iwe chimbomira zoti mafinara watwakoto. Every day anogara chingochema. Saka mwana kabirwa mazebi kamwana kabirwa zadza dama. Chinzwa young man ini ndini promoter kawezi big party end of year 31 December wakomana ra Wallace Bwingika na JP kumkomana murefu so pane zviri kunetsa mfana wangu kuti posta racho mukomana murefu JP ari kunzi shodha rake rakaenda kumberi kune raWinky hanzi rasta rake rakareba darika raWinky hanzi patakanyora mazita takanyanya kudza zita raJP kudarika raWinky. Sekuru hapana nyaya. Koiro gore rino akapedzera vanhu ndiani kwa munzeve? Pane kamasong ayamfana wangu hanzi let's drink up newana ruzhowa Tungonzwa ruzhowa let's drink up asine sari ndizvo herezvi because hatina maredhio ka tinongodzinzwa pati chifamba mumakombi mutakagara pakadoma. Ameno emimi sekuru. Alright, chivaisa pamaposta ka nekureba kwawo kuti akareba ndiye anoenda paposta ari muhombe. Ko ndakavaisa nekureba kwerasta rawo ka paposta ipapo zvinofamba sei? No. Chivaisai nekurova masmarts kwawo kuchena kwavanoita wakomana. Ko ndakavaisa nemaviews ari kunyanyoonekwa nemaviews nevanhu vakawanda. Pamaviews apo pamaviews yes because mukomana murefu pamaviews anopedza but imwe nyaya muzukuru iripo ka ndakutotemeseka musoro bingrish musoro vakomana vari tu hapana ari kuda kutanga kuimba musi wa31 vese vari kuti toda kupedzera vanhu masports toda at the end kandoita sei ipapo? Iyo manje ndo isinganetsi manje hayo yakapera kudhara kaya. Taura tinzwa nemafana vachidiki vane brains chiri kumhaya plus ishwadza makadya idzi dzinovhura pfungwa kadzi netsinga kuti ropa rinyatsa mhanya. Ipapo manje kuti ndichikubudirai pachena ka segumbo rehohwa ka. Chimbondipayo chekutsenga sekuru. Nzara sekuru. Une maziso akutobuda panze unge gonzo rakatsikwa musana. 16 days ndichingomwa mvura chete kanzuri. No protein, no carbohydrates, no minerals. No ameno anzi machiko, fats. Dai dzisiri ishwadza ndakatonotiya nezuro kuguva kuseri kwekwe. Dai ndirungoramba ndichingomwa mvura yemuzvibhorani yemukanzuru. Chimbotsvagai mba menyu mumbondikangirawo sekuru. Haiwa. Ndobva ndakudza izi plan zinyama manje. Idea risina mabhonzo baba. Steak plan rekuti moita sei pamaposta. Unanetsayo mandevhu yanga men. Kula benyu mundiro baba. Aiwa. Ora chaka ndakubikira rice apa nekaderere Yes, rice yes. But mama awedzera kane cheku left chakati kanyama sekuru. Usaneteramba wakashinga chete zvinhu zvakaoma siziva kuti tinosvika chete upenyu hunoda kushinga usarare.